mwana achirara kurarira friziti kwacho kumushinjo yamuchidya zvenyu nokumbira muti kumbira regerero musadai su kanzwisisa mama makundisa makurwara kaendeka sana neparoti kandokumbira kukuonaiwo makandidaira rafu kusaziva makati wakasiwa sei nemurume regerero akwadai tichanotaura navo mukaite basa mai ndikaindivafonera vatupfuura nekurumba nditaure navo orit mazvitenyu handisi orit pakumabina tinovirei vanouya mai manje amwe tinenge taenda vakaenda munenge maenda kupi maikani orit mamwena kusuru ndikaindivafonere tizo taura navo orit yati inzwe letest chekoskanaunzwe aizvide zvinhu akufaya beba aizvinodo akunazvidzi ndiri mushe mwana right aungozvitira wangaite rinerei wangaisai unombwasiya vakadaro ndiriteswera muvasi vakadaro kuti vambonzokandisikamndinoavharira kandoenda kana mubedroom acho ndinotombovhara ndivara mubedroom mazvani uinjava futi aipadaiga rakamhaniita muchitandeza vakawandinga ndaishandisa ndinda vakandosienda vavharira ndinonova kune murume vasikuzi umwe vasusa ndishandisa katu ndinotakura mwana wangu woziye mwana mai anotakurira uchakurira mwana wangu ame mwandinosiya vari mumba ndotakura mwana wangu samba chimboita usandizvagezisa kawani pazuva usandizvagezisa kawani pazuva apa kuti vakagara vari musemona nemarwariro avari kuita ega avatomboda kugara vari muchiro asi vakambogara vari mumusoro zuva anochanga nepapayanda vatamba kana ikukona vasara vachamwa poizi dai vangwari padhuze kuti vakwanisa kufamba zvoda vanokwanisa kutsvaga chekuzviuraya vasasara vakafa vari kuchema izvosombo kuvanocheme ivo vachirwara kondageza kazvangu musikana semaendera ndita mazuva saka kuya kwakaita kune zuro anga asati andona kuti ndikurarama idzi ine ndava ndazvigezera zvamwanasikana ndokusvipodera ndokupedza ndobva ndatotsvaka kabegi kangu ndikatenga ndibude ngandiendeka ndaona shasha yangumabuda wandiramamana ndangogara patebho ndakuda kuti ndigadzire uvese mangu nekuda kurumba kutanga kungochema ndangada kumuka uye handibona ati komuruda kuchemei ye mukadzi wangu sori mukadzi wangu anakuzati wakanaka kuda izo ndikati ndanaka rasi gorosvibira ndanaka vatsvuku vari kuuya vatsvuku vachauya kuzokutorai makarara ipapo vankurufura vangutoziva vachema masaka pori kuenda kutukapeka wakupeka matauzi ndikati ndikutoenda kubasa kwandoenda kandisina katrauzi ko ndiri munhu zvikanzi chiono saka wakuhura ndikati kutadzani pane panati ndakuenda kuboyfriend yangu nditi wanichitobva ndichienda kubasa anofane stress asati ngaasungurudzi ndinomusiya achicheme unoongorera chete nokutanga fanike zipini ndaenda kumusika aunondiona ndaenda kushopa kurumidze kudzoka kateteteseumboona kuti kukufaye autozondipaka jakatika ukai ndipfeke hembe yangu inenge isina maoko ekundinetsa murume akapusa strek akarara ndokutsvaga jaketi ramai natumba maungu anezvekupisa pamusoro hembe yangu isina maoko marwadzo tambo yake yemushini ichapfekidza ndii takumwa mvura tangosirwa tangogadzikirwa mainati yandikumwisawo mvura mukadzi wangu kumwisawo zvinosekesa chokwadi makuzvitange vana vachecheka hamusati
Awusuka ngambula. Mainati kwenda kuphi Mainati? Kusha. Ngoti kwenda. Hayi. Ngoti kwenda kuphi? Sorry Mainati. Sorry chi. Sorry chi. Kwenda tase kwenda wandita se yapana wandita ndo wakara kumambura utaza kumambura. Wakatanga mwana ready lero. Amaino kusere muje. Isakwende. Zvirudi. Nasi. Zvirutapira. Makudziya mushana mana wani. Mainati dasingazoti wakanaka ude mukadzi wangu. Ndambonaka. Mainati. Ana, sekunaka bana. Sekunaka. Mainati, ungazambia mukadzi wangu. Zambia this time, this hour. Mainati, Ndakuriwa mukoro upe. Ndotsewa ndikupereke. Pamaimbo puita bhuji pepe muchibuda muchienda. Ndikamusikana kenyu kamaishanda nakukake zaina. Mainati, mukadzi wangu. Mainati, mukadzi wangu. Chi? Sorry ndakakutadzira ndiregere. Chi chamakatadza. Chi chamakatadza. Handi maita kuti heya muchipeka majaji bhuru mukafunga kuti mini dzake hadziti fito. Makati takanyangara takasviba. Nasi tanaka. Tachuka. Sorry Mainati. Nasi tachuka. Ndiregerewo ndakaita nokusaziva Mainati. Ndoda kunoita babomwana makata munyengere zvakazara nemunhu wese. Raraiva. Posheti ndisane ndichinjewo. Ndikuchinja ichi? Hamusati. Ndikuchinja usera mangwana. Nasi mucharara makadaro momuka makuseni mangwana makadaro moswera merara makadaro. Amai yenyu chabva kwamudzimu. Chinguri ndakafonera vasi kuda kuuya. Vazokuonai zvamuri kuita nasi. Ndakakuroora kani Mainati. Makandiroora. Saka makazondira makagondisire. Makati nakata masitiki mabondo pana mutange muna edzi. Ndakafurika nenyika Mainati. Makafurika nenyika. Asati. Don't worry baba mwana. Sweet is coming. Don't worry sweetie. Ari kuuya baby mchuku. Ari kuuya baby. See you. Bye bye. Ushukuru wakapasa mwanangu. Mwanangu ndakakutadzira zvandakaita muupenyu zveshe ndakaita nokusaziva nditi. Tasana hausukufara baba wako wapora mai. Mainati mukadzi wangu. Uyatigara apa katimbokuru ada kumbira regero ndasina muziva kuti nemwoyo wakanaka kudai so shamwana. Ndakakutadzira zvakanyanyisa muupenyu zvode wanga uri mumwe munhu ka. Tingadai tisiri tese nhasi. Hazvitone vakadzi vanenge vangani zvawaita izvi. Nati mwana kuti ubuda pantano nawo. Aiwa Mainati mukadzi wangu rudo ka Mainati taugadza mani 6 years takatadza kungoita muupenyu hwedu. Unoziva Mainati? Muupenyu kwezvimwe zvodzosa upenyu mashure. Ndingasonza chifambi chandakaita nemari ndakajwese ndingadai vakusaimba yedu nekapera. Ndakadzinga munyina wangu akaenda kumusha nenyaya yekuda chipfambi pati chakazongisiya ndini manoti aisirewo. Pati chini dzimai wangu wakati mwari anyasha nei. Sorry kamukadzi wangu. Mainati kwenini uchemene zvangu komukadzi wakazombomonewo. Akatofa uyo mhene kwaakaenda uyo. Yoda pasina upenyu hwangadai hwakatsakatika kudhara. Yoonesa musha kuna amai amai vangu vaikumazochengeta. Ndaida kukusiya mufe. Ndaida kukusiya mufe munomba. Bakamerwadza naizvona zvangu. Mwari akazongondibata zvangu ndika. Ndakaenda munhu anavata ndaida kuti mufe. Pandakazongoti mbere ngomara pisara kana akazondichinyira zvake mangwana ito upenyu ngangondichinyira. Upenyu wakadzi vanenge mavasi kuchinyira. Ashangotonenge vanhu panguva yachire mainyamanya. Pepe akusaziva. Ndaikutsura pangu uri kudyiswa mukadzi wangu. Uchindishungurudza ndakapera ndakaona. Unoziva Mainati? Ndinotambidza kupfeka zvandinoda. Weitambidza kushanda hechiure pandakambokura kwacho ndiko. Mainati unoziva Pepe ndabatwa ndindakatotura kondomu riya ndikatotsveta mubvudzi. Ndakatotsveta ndikati kuti wane ka problem unoziva marisa problem ka. Ingwa mutsvagira problem. Apana timine chokwadini. Ndindakatsveta ndikunda tindirege. Saka ini munokunza ndaiwana kusaka maindirovere. Maindirovere. Unoziva kuti ndikutsvagirawo mhosva kamukadzi wangu. Une sure. Sure mukadzi wangu Saka zvakazodii zvakatsvaga munhu zvakazodii. Ndakarwara. Saka ponya pamidza futi. Chazviita mukadzi wangu. Takufarwa nemhuri yedu. But ngotopenyu ukadzika mashure. Ani mapora. Muchatanga kunyamanya futi. Azviita. Ndikushanda kwese kwandakaita nekwandakabva. Aiwa. Mukadzi wangu, shop tandinayo. Upenyu hwedu hwepamberi hapaisa chachema nacho kuchangusa Wapamberi. Newe mukadzi wangu sabhabhicha kuti nyama imwe. Asi baba ini.
Ini. Sorry Maynard. Sorry. Mwari ngave nene. Ati. Nangu kana rekutaura ari mboni. Chako zvaunodita wakaita zvawakada. Asi handisivi zvokutaura. Wakashaina. Aiwa. Kutambura mwana wangu kutodza kuti kunoenda kuchikoro pana mwana kutenda dzekuitiza mafiriziti pano. Sorry Maynard. Ndakusiya wakashaika. Ndatsisitire ndenda kusiya pinda akumbukadzira panotende. Ndekuya. Anditi. Ndakatanga kadai. Unopinda kwa panya pawaizosiwa chitambo akadaro nyamana. Kana mwari zvakaita baba vaenda kunoshanda kwesikoita kwe zvakapera memwana. Apa vari kukumbasuka vakutanga kuti wakufamba manje. Pamusati mambo vainvite kuti Havasati vari kuya nhasi kuno. Endemba pano kumbosvika. Havasati vakumbofamba. Vakufamba zviri nani to. Kuti vachatorwadziwa manje. Kuti zvese izvi. Iwe funga pandai kuda pepe ndakaminura pepe ndaenda kumsikanzwa. Havasi kuziya. Maynard. Maswera sen. Maswera maswera. Maswera mama ngadi. Nani. Uri open. Open tiri right. Mwari ngakuitire zvakanaka. Ndo zvamakazoita kudai so. Zvinoita Mwari. Ndokumbira kuti mutegere ndakaita nokusaziva zvataita izvezvo. Zvinoita Mwari. Andimakataura kuti maifunga kuti ndikuenda kuno. Ndikumbira mama kuti muna matweni yakanzwana Mwari zvonda kubva muzviri nani. Ayo kama atoratidzika wose paya. Makaita rudo rwakanaka rwokuti maramba muchizondoona muchizondisimbisa kuti ndi svika makazonzwisisa Mwari nyakazonzwisisa ikandiendesa kuhospital saka izvino hangu. Anditi. But ani wafunga ndichafamba mumadhorobha matakambofamba navo. Tamukuona sebisi. Avanzwa atadzokera kuti nani zvaro rinenge ndono ukadzokera ndo vanowacha. nditi Mwari vanopindira. anditi ndakutonyarika nitongo ndimboona saira panzi. Aiwa sarai muone ini ndibudi. Sarai muone ndi. Ngoba kwenda. Ndina kwenda. Ngogona Akusiya kusaba. plana kuti muno. Andoziya manero.